Results, you can't fake results. What I want to is you can't fake results. So we can be in the same church, same preacher, same message, but life will be different. Someone look at church, the people who are teacher, look at church and the power. I'm not changing it. We're going to matter. God has said that we're not going to talk about it. Anubatira, ichokwa, alitisi, anubatira. But kumunamata, kunecho tuwapu kete life ya. Uya haka uya mtsoka. Achisi mchaka uva kuziita. Pane vanhu vanotaudzwa ngatiite zvakati kune vakura vanotozwa kuti ndinofanirwa kudai. Life ndokusiyana kwakaita. Kune kuti ndinotaudzwa ukata somara kanaka kana itira mwana wako. Kune vekuti asina kuwamuudza anoziva kuti Mwari anodhisiva. Nekuda kwandafa zvandakararama zvandakasangana nazvo. Zvinhu zviri obvious hazvisi obvious kumunhu wese. Common sense hatisi common ndovanoziva. Kana kune vanhu vanosungwa nyaya yementenance, uri kusungirwa kuchengeta mwana wako kwete wegovernment wako. Indefinitely zviri common, zviri right kuti munhu akana nevana vake anochengeta vana vake. Zvinoda kuziva kuti unotosungwa munhu asi kuchengeta vake. Kana Bible ichitoti varume dai vakadzi venyu, dai tinoda kutemiswa pecha. Kuronedza kumudetsera wako. Kusvika ndani wangu ndokuzoziva kuti okay. Muda kusinyora naye. Kozama teta enemy yakakati. Ndiye munakutengesa muzoro akatonyorwa muvhesi mude. Saka unoona kuti uda wako wakutona mata. But naturally zvaifanira kuita obvious. Uda mukadzi wako hazvifanira kunyorwa. But ukaona zvatonyorwa hazvisi obvious. Varume idai vakadzi venyu. Oh, denge raito zoti munhu akudai vangu. Kuda ukuri mauri patinoda kugaitwa neshoko tacho kuda wako. Toziva kuti unoda sereke pani dai venyu. But next thing is really obvious. Ini ndaito zviri obvious kuti munhu aende kunotenda. Ndaito zviri obvious kuti munhu akaberekwa akonotirangarira mubereki wake. Kune vanhu toda kuparidzirwa kuchengeta mubereki wako. Kune atoudzwa sokuti aiwa pinda kumusha vanhu ndakavabereki wako. Munhu akaziva pandiridzwa ndakatoudzwa agende mubereki wangu ndakafamba ndinoziva kuti ndori kunipa mhepo. Ndakamuudza kuti profita yaakudza izvozvo anoona kuti azive. Kuona noona. Why? Office ya parent ukasaenda unotora parental blessing unooperaita mukesi kwete nokuti vanokukesa zviri natural. Vabereki vako vanonzi vanobata havabate. Office yavo ndoiri kukubata. Ukarova mai unotanda botso. Kutanda botso kuita sei? Kana wakarova vasinoona kuchienda unotanda wega. Kune mweya unotevera munhu arova mai. Zviri spiritual. Saka ndakazva kuti varikubata havabate vakasafara newe neupenyu hwako, vakasafara nekuda kwako idambudziko. Sei Jacob akati mwana wake, Isaka akati mwana wake, enobata mhuka undipi ndidye, kana ndadya ndakuguta ndikuropafadza, koma ndiko ndiropafadza ndikumusati kacho. Kakuguta anotrigger blessing so, nzara inotrigger case. Asiripo kamushoko. Ene unobata mhuka ubike ndikadya ndikuropafadza. Kana mune nzara mukwanisi. So nzara yamubereki vabereki vako vachiita hakuna kuna mwato unochinja life yako kusvika waenda kumusha. Unochinja machechi ukachinja maprofita. Parental blessing haiwanikwe kuchechi. Unoita mubereki anoshandiswa nevamwe vakuita maricho. Unotsanyirizva unokwesta kutsanya. Kesi inooperaita palife pako nekuleta maparents haikavu any fasting.
chichi unotoona kana anoiti oyo unoizora wakuvara. Saka itonzi parental blessing kwete bishop parental. Vasina chavakuita, vasina chavakabata, ukafamba wavakabata. Ende iye akuti zvinobva kusha kwenu anoona bata hazive. Ndopa zvinobva zveshuwa. Kuziva kunoti kudii? Vakasafara nekuda kwako zvinosumudza mhepo kwete kuti vanodoya. Vakafara nezvaunovaitira unokomborerwa upenyu hunochinja. Kwete nokuti vane pawa rekukuchinjira, vakapiwa that office naJehovha. Worship iri nyaya. Zvinoti imwe nzira inogona kukumbira kana kuti wachini. You can hold the phone and look for okay. Should I make them come in? Bese panenda ndokusha kuna mchembere. If one thing that should show up, matendera anita mchembere. Weka uzo kwa next time. But chiri foreign and strange mumo kutenda. Na mwari wakakupisa nezvaakakuitira zvese. Kuti ngati ndiyamwe mutenda mwari unotariwa man. They were parents that I see from my house, my car. Is you don't when you worship, God guides you, He walks with you. But you can only respond to the diagnosis that is all. But you can't so much. Ministry on a personal level. Itaomara utaura leo. Itamwari wa mnotwa. Itamwari arusamba leo. Anunuza langu satwa shika. Kutakuyo kubatishwa kana. 2016, there was a man alipo Germany. Alisonga hapa sababu erini. But akanisika message kwa WhatsApp. No matter I've seen you preaching straight. Don't say myself, I must have more faith. Don't want to have 5 months from Germany and send them home. Apana pana kapenda prayer to kudana sutishe ndangana into kushubiri wewe. Chimozi blessing chikaguide chikafamba newe. Ne vanhu vasati vakuona face to face. Mwari anotaura navo. Ewe, ma presence akapiwa Mary Bridger akapiwa nema wise men. Vakataura one time kapinika. Kwe from a far country. No man knows what Jehovah not kupika. Parental blessing ine zvainopena. Kuoshipa kurumbidza Mwari. Kurumbidza international God. And nzira dzakawanda dzekumbopafadza. So unaona kana une blessing even ukadzimba babasa unodzimba pakudirira. Unoona kuti discover imwe favor wakadzimba kwawakabva. Wagososia blessing yako iri mukufugama nekunamata Mwari. But unosikana nokuti kana wakufugama unezvo kuchema kwete kutenda nekurumbidza Mwari. Ukangona wakufugama kana watsanya uri nyaya kumedza. Kwani unozwa kuda Mwari ulingi kunoti usati adzoke kumba nokutanga baba. Zvanzi kumba kwabo varanda vanodya ndakudzokera. Kwani kumba kwababa kuna baba kune chingwa. Mukaona vosaka baba vakamuona achiuya havana kuda kumba nechingwa chekumhanyira. Vakamhanyira nerudo. Kuti experience a love kwete things. Baba vakabuda mumba vakamhanya vakamubudira vakazoenda naye mumba. Vakamupa chingwa mumba. Most time you get touching by panze you take. It doesn't matter about them come back. They are constantly saying in town that you don't want to chicken in the time with a panze. And you find it you up. You also what yes. Focus on just be my friend, not what. But it's my grandfather, but you just penny crack. From the side you have Andari baba unotamba chiko wakamanya kuti emergency. Chiri emergency relationship not things. Chiri kumba kudzoka iri hanga kwete love. He came back to his senses. Kumba kwa baba wangu varanda vanodya. Kumba kwa baba wangu kune zvakati. Chakamudrive idumbu rake kwete hati. Mwari ari kutsvaga vanomunamata.
vanomata mvura nechokwana vanomoshiba vanokurumbidza. Chakashota pakati pako naMwari irumbidzo yake. Chakawanda pakati penyu naMwari kuchema kwako. Yet secret yokugadziswa nyaya dzako irumbidzo kuchema. Wasi kana uri mwana une zvinhu zvaunodhizavha kwete nekuti wakumbira kana kuti uri mwana ende baba wako vanokuda. Kune nyaya dzisinganamatirwe dzinoitirwa vanomunamata kwete vanoita munamata. Wasi kana wamunamata mane relationship pane zvandinofunga ndiko muSouth Africa kuti divine principle ndakamutakurira anobvira afona. Mwana wangu ndomuda love inondituma kuita zvinhu. Anobvira afona kuti tete ndinodangare ndotonzwa kubatikana zvinofanira nomutakurira chi ngewangu tinowirirana ndomuda. Relationship inotrigger zvinhu zvaunoitirwa. Marequests anenge anokuexposa zvauri zvausingadeserve futi iwo uchizvitaura. Ndipo anondizwa. Zakeo aida kuona Jesu. Varefu vamudzivisa ndokukamhanya mumuti. Vaakwira muti Jesu asvika pamuti akamuti Zakeo buruka tiende kumba kwako. Ndakati chivanga achida kuenza akoke kumba kwake. Umwari wakaitika pachisiwa ichi. Zakeo buruka tiende kumba. Zakeo arikuda kuona Jesu kwete kuhosta. Ko Jesu ndaitanga arasika so kuti buruka tiende kumba. Isha asikaenda kumba newe. Ada kuonawo Jesu. But Jesus is prophetic. Nekuda kuti muti wakwira Zakeo ndozvaunoreva. A fig tree. Maonde zvaakaita akatsvuka kunze ane masvosve mukati. Zakeo kana ari panze munhu araita akaona Jesu kumba make mukati memba mune mari dzevanhu. Saka type yemuti waakwira itype yake. Saka hapiwo zvaari kuda nokuti zvaari zvaexposwa nemuti waari. Saka paunoita prayer uchikumbira zvinhu kuna Mwari unonyanyooneka zvaurikukanganisa. Nokuti relationship inoita kuti baba vaziva kuti unodeserva ichi. But request inoita kuti seya imagine uri baba wakuda kuenda namabasa. Mwana wako vati saka vanopa ufune muriwo manini. Unofara here kana kuti unobatikana. But zvakaita kuti mwana ake musatira sei mwana kundosati. Sei uchibatikana uri kuti it's my duty because uri mwana wangu. Hazviiswe paprayer request kuti baba tionewo pasati. Zvakuti vanzwa mwana kuti muonewo manje kuchikafu unobvunza asina kana wako kusungirirana. Asi une zvawakakanganisa here. Because kana zvinhu zviri right izvi unodeserva izvi. Zvimwe zvinhu zvatinokumbira ndozvinoda tizikane kuti hatizvideserve. Ndokuti sei zvakumbirika izvi zvaifanira kuzviitika. Zakeo ari kuda kuona Jesu. But mumba ane mari dzevanhu dzaakaba. Saka Jesu akuti buruka tiende kumba nyaya yako iri mukati kwete panze. Muti wawakwira unotaura type yako. Iye vaanosaudza muti asi zoti anozvimakisa. Chechi ndinzwei. Zvimwe zvinhu zvatinonamatira zvinofanira kuti zvichiitika. Natural zvinofanira zvichiitika nokuti uri mwana waMwari anonamata kwete anoita munamato. Prayer idialogue itaura naMwari. Ndounonzi munamato. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Ukaita zvinotaura Mwari, Mwari vanoita zvaunoshuvira. Hamuna munhu here ane zvimwe zvinhu zvaakaitwa naMwari asina kubvira zvikumbira kure. Ndakasangana nazvo. Chinhu chekuti waitochida ndopachatoitika. Saka unobvira wapinda kurera. Munhu akatipa kuti ekutanga kana first akatoitawo kuti ndinyengetedze. Denga ndaizvibvunza kana ndikapinda mupurera ndoitenga nei. Kune mamwe mapurera zekuti hauite ukanyazogaya mushemushe unokurara. Tikanamatire dzimwe nyaya. Unogumirwa semunhu ka. But out of nowhere. Parod kwete muchechi. Ndapedza kuparidza munhu akacheza pasaidi unofamba sei fundisa. Just like that. Mota kati padomas, mota change. Because I don't want to do it. Mota.
nditema vamwe vaniti baibaitso kana mushonda katishe kumushamisa zvakatidzira ndambe ndifambanitsokurenda wei ukafambira basa rake anorerutsa mafambiro nokuti basa rake unamata kuita zvaakuda kunodena zvaunoda kuti zviitike mulife mako ikelbeki sei uchida kufanana nevamwe asi kana kuitiswa ngatipoita idoloso asi tinogona kunge tichipinda tese pano but hatina kufanana tinogona kugara pasame flat but vamwe life dzedu dzitori flat kudhara flat iwo zvichida tiri pasame company same job same maapartment atinogara but kwatinobva kune nyaya mumwe arikushanda ndeyake varikushanda ndeini nedzinza utori breakthrough nedzinza uzalafisa torarama dziri bit strange and different vamwe kana ndichishanda mari yangu ini pandakatotanga kushanda ivi ndaroora handa kutanga nemhuri yangu ndatanga nevanini nangu vasiwa baba unoita mwana usina mwana generation yedu baba yangu vaitobereka kuti mukuru achazoona kufana wake tatori target chiberekwa kuti kuyachara namwa ndakati generation yedu ndatamisa zvinisho first born yaita so baba noramba chibereka kuti ndemukuru kudhara panonomwa wake autangire mulife yako utangire mulife dzakako ibhedheni unotanga autangire pazero ayi nongova wa50 chitaro saka hazina kufanana kune vadikina vana vemilingina akashaya wanofanira kuchipisa kuchikoro pasalari yako ashwani pakuda rukuru rwajehovha kuti chibude zvakanaka izvo so kana iri nauri kunamata mwari ukacheuka pakakuti chinokumhanyisa chinobvita spidi yaunoita ukadzirirwa nemba pakaita dhurawo unoita pulani yekumira padhurawo uikiti kana ungadoro pakabvisa imba pakaiswa shumba unozviudza wega kuti chikuru kuenda sei maendero kana wasvika nedumbu chikuru kuenda so what pursues you determines the speed and action you act hatina kufanana izvi vamwe tiri maSamaria shamari dzakanza kufundiswa zvichiitwa zvinyanya kuzodiwa vakuru vamwe vangu muri nani kana mukazviregedza izvi kune mapepa ekuita basa ii tinangobvisa Jesu ndaparara izvi kunyika kwati zvasinongwaraka pane munhu unoikwanisa kuvhara kana kurowa pawa handina tinangoshaya Jesu chete kana chitsatsi chacho munyika kwatikwanisi fight hatidhonzi futi hama handina ndarakabva kuzambika rwanda usanongonofundwa nevanhu kuti munyika mavo zvinhu zvavo akangofanana izvi but munhu anokanga kuti amai vangu vakaitsika tswanda yemusika kuti ndipedze form 4 chemberi iyo inoitwa futi mari icho iwo uchishanda enda uchinozvitukisa iwe kusafara kwavo chete iko ndokunonzwa kwawafamba kwayo kuti vanobata-bata aiwa vorungobata-bata nokusaziva pekubata kuti utsvage ropafatso kana uri muSamaria pakati pemajudha kune kuzvipatsanura uchaona tambotatara tesibhati kana iri nawe kunamata takatosiyana vamweni kune zvikwanisiro munowanikwa neatara ndikashaiwa nyasha ndinenge ndiyaka Jacob aida kubaba Labani anisikana waakasarudza mudiki munache akasiya mupfumi wacho lino Mose vachikombewa vaitumu mudiki adzanga akanaka darika mukuru kuti iye atororeka pakatoitika dhiri kwete lavu wasviba usiku mukomana kuti ndipe mukadzi wangu ndokubva apiwa asirire ngozirima kamurima haoneke beauty saka kana ari kubafa nokudada makarorwa usiku feya mutoreki so kana yake kunamata Mwari akamupa imba kuti Mwari akanditira fevha usiku akona sikati hatisimuke saka Lia hafana kufanana naRachel kana wapinda muchechi Mose anga
vacho vanotarisa kuenda pamina vachitarisa so vazonzi isitakaita kufilmu guys. But wega liyaunozvati havana kufilmu wakaitika madhira. Wakosamira baba vacho vakatozoti uyu hatoreke uyu kwangoshiba chete anoenda. So vachikukura kuti Mwari akaita ndinorwe ndikapfigwa naJacob uyu anongoti vakomana dai kusina rima. Hakuna mataenda. So kana mapinda muchechi liyana racho pamufanana. Ukatofanana irera. Namata Mwari zvino vanoshamuti. Ndakaenda nemukwe yavo. Unoti Boaz. Mukwe yavo. Pagarada pakataura nemi. Ndapinda mukwe yavo ndavana mugaranga ku Air Force. Akapfugama pakona muri matanga kuchima pakona. Uso zvakandi challenge zvakakomana kana level iri. Maybe dzese. Achitana pasa chichima kuna Mwari. Ko isusu zvino. Mwari akutona matwa ne type ino zvinipisa kunguruka pasi. Inobona uzoka nene kwa special kwa kuti Therefore with a waste than this man. So suffering when you are yakuna mata ndeyekuka mu it's a personal thing. Kutamba mesa mnapofanana. Bamumeji makani diwa iwa wakati tunasodonate. Ichokoro unoziva ndikuziva wakati chiti. Mama zamisho tunate. Wewe uchechi makana. Yo. Short time is done. But yana ngekuti kura personal revelation. Zomwe vakakubvisa. Usapushwe kunamata kukambe push yokuziva kunaka kwaMwari. Nokuti favor yakakuitira wamusingadeserve. Vamwe vane zvikwanisiro vanonokeka kuri mavari. Vane hama dzavo dzakavajeka. Iwo pawairara wauya ukakafunga paigona kurwarisa kana kukuwadza. Zvawakapindana nazvo ukazvibuda. Vamwe vanopindana neizvozvo. Akusvika achizipinda muflatu ndokubhadharira 3 months chikaona basa zvavo zvozoita. Iwe wakabva nako. Ndoka kuzosvika muBloemfontein. South Africa waitenderera. Kuisa kugarika zvikunetsa. Wouya kunongoti zorera isi wobva wanyatsozorora zvako. Vakuda kuzviudza kuti pamwe vanenge maJudha. Asi inini ndiri muSamaria. Saka kana mukatenga vakasangana zvari kulasa. Nani glasa kwenye yangu. Ndakunamata Mwari chirevesi. Kuti zvaita musho wakudza kuti yuti matiregerera imbayo. Havasi kuimbira iwewe vari kuimbira Mwari. Tafana mangogara satora imomo muridzo. Chokozova David ari mumango waitamba. Iyo kana pausapo kwawo. Ndakukumbirwa pasongera. Aitambika. Neleshavese. Ndakudza favor kutoka mutsoka. Munozivana personality. Munobaadreswa sechechi. But pamupacho mwana mubaadresa sekunga munhu. Kune blessing yeteam neblessing ye-individual. So achizoti pamutsvagwa soccer star. Yes, team yese inotamba. Sepazotsvagwa star matambiro. Soccer star anodiwa mai kwete team star mutimu iyo. Unoti ane personal skill yainayo yasiyana nevamwe. Ukazivana naMwari une personal level. Une zvinhu zvinoitika mauri zvekuti vanoshama kufanana tese wako. Yakabwinya noita sei? Munamato nekunamata zvakasiyana. Munamato kuchema kuti Mwari wako udzwe ndozviri common kuwese. Nemwana mudiki akarwadziwa muchema. Kuchema ndochinhu chiri common, hatidi training, hatidi preaching. Zvakabvaka nokuchema uripo. Choda kudzidziswa munhu kuti zvakanaka kudai so imbo unamata Mwari. Unozikanwa nokuda kuzonamata kana kubasa kwado dzimwe vanhu. Izvozvi uriko zvinhu zviri right uri busy. Kungona upfugama chete kuvatanga. Sazvimbori right kuti vatanga vanhu vai. Ko vasati vatanga uri kupi?
unodzimba kusvika muJudha. Samaria pakati pemaJudha. Dofo pakati peshasha. Wewe unoziva kuti dofo but kalefika kuti keshasha. Atisadziwa usvika kuti shasha. Uri dofo. Ndakawanirwa nyasha. Yako mwenza wale plus akapromota kudo 1. Over up no office one day we try to share the monoregira mama makudari. Nakashika kulenga makudangari kufonda kuzokana kune 4. Ndakazokwe mwana muri plus time muri 5. Why was mukanga? Imakudangari 5 akanyorwa basi. $1 kapromota ku office. Over that month he went on kulenga makudangari plus. Ndakashika kulenga 4 kuzokana kune 4. Kanzaiwa kamuruwa Uchiri kudo tsafa iofisi chete. Sine vanhu vanodzingwa nokuti asumudzirwa, arohwa, achata, akudhraivha. Hama yangu isha viti vane nyasha. Seya uri muSamaria iwewe pakati pemaJudha. Hazvaibuda nekuti wakangwara, zvakabuda nokuti Mwari. When you understand the grace, you worship God. It's a difference. Kupira kusimuke tunamashi. Awukakanga mavhangeri esingo zvakuchiri. Boss class. Usazokangana kwamuka wetu kuti kwekwe. Uchiri mumwe wetu. So my prayer and your prayer, the Lord guide me to worship. Help me. Nregere kuwa munhu anozocheka kuna Mwari. Kuda kunamata Mwari. Nokuti ndiri kurangarira kwamakandibvisa zvichiitika muupenyu hwangu. Zvinhu zvandisingadzizevi. Pakati pemaJudha ndiripo nyangwe ndiri muSamaria. Let's thank God and worship God. Father, we thank you for your word. We worship you, we honor you. Idzi dzingori nyasha dzenyu Mwari. Kundiita nyangwe rushumiri kukereke yenyu nhasi. It's all about your grace. Office yamakandigadza, imba yandinayo, mota yandinofamba nayo, vana vamakandipa Mwari. Dzinongova nyasha nerudo rwenyu. May your name be glorified because you are faithful. When you shall say, no, the Tendeka, Torah, you will make it for many courses. Torah, you know, the Macacots and I. Rebecca's wife and she going on chapter. When you get up to Hamunai, Matipa, where you have never would hear. Who see no change any baba? Tino Zilla to the sword, never Torah. As Matipa Sivarish Kui, Matuani and Yasha, when you get up Torah. Matisika kawishi kwa matinolewa asima matichengeta mwari wangu unofiwa kuti tinolira ivi munotichengesa tinokutenda ine chipo cheupenyu. We thank you for protection, we thank you for mercy, we thank you for your favor. Mwari wakarangarira muSamaria pakati pemaJudha takutendai Baba, tauira kusoka zenyu Jehova nokuti neshuwa tinozviziva kuti tiri maSamaria pakati pemaJudha. Hatina kungwara, hatina zvatinogona, ndimi munotigonesa, ndimi munotipa uchenjeri, ndimi munotipa nyasha. We give you glory, we give you praise in the name of Jesus. Amen and amen. As you lead us in worship, then you know